challenges. It's only when you come to church that you open your Bible and read. So we are saying, let's go before the Lord. Let's say, Lord, we say it's a time of revival. It's a time. Lord, refresh us, oh God. Restore the joy. Restore the joy. Lord, restore even the passion. Let's pray and say, God, revival. Let it be a time of restoration. The passion to do the things for God, the passion to work of God, to work for God. Restored. Ask anything in my name and I will do it, so that the Father may be glorified in the Son. Prayer points and you know, but there's also something this, oh God, revival pan up. And then I want you, Mari, 1, 2, 3. You know what you want. You know better since let there be restoration and also that passion guides okay. For this revival, oh God. It's a time of revival. Lord, we pray, oh God, let it be a time of restoration, oh God. Restore the joy, oh God. Joy comes from you, oh Jehovah. We are praying, oh Jehovah, restore that joy, oh God. Restore the passion. That passion, Lord. Restore the passion. We need to give to do this for God. We need to work for God. Through this revival, Lord, I need you to do 1, 2, 3. Lord, I just pray this, Lord. May you meet all of us at our point of need. Lord, may you meet all of us at our point of need, oh God. Jehovah. I want my taramba kutoka takadaro. Taramba kuliviva zenya kadaro mani. Noko kunyanya kasenyu Yesu. Noko kunyanya kunyanya Jehovah. Garebe ya kutoka mani. Garebe ya kutoka Tipe chipo chokuombera manheru ano. Chingopawo chipo chokuombera kuna Jehovah. Zvakare tingosvikawo petinongofarirana manheru ano. Uti waita zvakanaka wauya paday number 1 muzita raJesu. Hallelujah, hallelujah. Tingomhoresana. Uti waita zvakanaka wauya. We greet one another and praise the Lord. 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 And praise one another and praise the Lord. We greet one another and praise the Lord. We greet one another and praise the Lord. We greet one another and praise the Lord. Vanomtenda nguva yakwana. Vanomtenda nguva yakwana. Nguva yakwana. Nguva yakwana mata nguva yakwana. Nguva yakwana mata nguva yakwana.
rega kubata nguva yakwana vanotenda nguva yakwana vanotenda nguva yakwana rega kubata nguva yakwana rega kubata nguva yakwana rega kubata nguva yakwana mutembere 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 nguva yakwana.
Hallelujah. Hallelujah. Dai asiri Jesu wakandiponesa ndiani ko waizondiona. Hapana waizondiona. Dai wasiri Jesu wakandiponesa ndiani ko waizondiona. Hapana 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 waizondiona. Dai asiri Jesu wakandiponesa ndiani ko waizondiona. Hapana waizondiona. Dai asiri Jesu wakandiponesa ndiani ko waizondiona. Hapana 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 waizondiona. Iwe uri rubarashe iwe. Uri warashe. Hapana wakaita sewe. Hapana wakaita sewe. Iwe uri rubarashe iwe. Uri warashe. Hapana wakaita sewe. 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 Hapana Hapana wakaita wakaita sewe. sewe. Hapana wakaita sewe. Lift Jesus higher. Higher. Lift Jesus higher. Higher. Lift Jesus higher. Higher. Lift Jesus higher. Higher. Higher, higher, higher. Higher. Higher, higher, higher. Higher. Higher, higher, higher. Higher. Higher, higher, higher. Higher. Ombera mawoko. Ombera mawoko. Ombera mawoko. Ombera mawoko. Pisa pachi. Pisa pachi. Pisa pachi. Pisa pachi. 1, 2, 3, go. Yeah.
Mwari ngaribatwe neutsvene. Tinokuonga imwe yemutsvene manheru ano. Tinokuremekedzai muchinda werugare manheru ano. Tinokuremekedzai muridzi weupenyu hwedu manheru ano. Tinokuremekedzai muvambi nemukwanisi wekutenda kwedu. Manheru ano torai nzvimbo yenyu Jesu. Manheru ano torai nzvimbo yenyu Jesu. Uyai mubate ushe pakati pedu Jesu. Sekuti makatakura kuipa kwedu. zvinoramba tichivhenekera mukati meupenyu tokutendai Jehovha nezvamakatibatsira zvezuva ranhasi. Zvatauya Mwari tauya kuzosangana nemi. Zvatauya Mwari tauya kuzonzwa kutaura kwenyu. Manheru ano musatipfuura muchinda werugare. Nekuti munazvo zvakaringanira mweya yedu. Pamusangano uno Jesu zviratidzei. Pamusangano uno muridzi weupenyu hwedu zviratidzei. Shumirai kuupenyu hwedu Mwari. Pakupedzisira kwazvo zvose mbiri nekukudzwa zvipiwe kwamuri. Nekuti muri mutsvene munotonga nekururama. Kirasi dzinoti muri mutsvene. Yesu manheru ano dzinoti muri mutsvene. Mugere pachigaro chenyasha. Ngarikudzwe zita renyu Mwari. Hakuna umwe Mwari watinganamata. Hakuna umwe Mwari watingashumira. Kunze kwezita raJesu. Ndiwai mbiri muchinda wegomero. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah
Jesus, we magnify your holy name. Makanaka musharukwa, makanaka changamire. Tinoramba tichikuremekedza Jesu nekuti muri Mwari. Iro zita renyu ndimi Jehovha, ndimi zvoshamisa. Tinoramba tichikusimudzirai changamire nekuti makanaka. Toramba tichikusimudzirai Jehovha nekuti munoshamisa. Rambai muchikudzwa Jesu, rambai muchikudzwa Mweya Mutsvene. Ngariongwe zita renyu rirambe richisimudzirwa. Ngariongwe zita renyu rirambe richinamatwa. Iyemi muri mambo wemadzimambo, iyemi muri ishe wemadzishe. Tokutendai nemanheru anhasi, toonga nyasha dzenyu dziri pakati pedu, toonga rudo rwenyu Jehovha rwakatiringana, toonga uwapo hwenyu panzvimbo ino nezita raJesu. Rambai muchikudzwa Jesu nekuti makanaka, mazviita Jehovha chire. Iyemi makaziya zuva iri tisati tariziva. Nazvino tinokuremekedzai changamire, nazvino tinokuremekedzai Jesu, nazvino tinokuremekedzai Jehovha, nazvino tinokuremekedzai Jesu. Munazvo zvamakatigadzirira parevival ino, pamunorangarira vamwe nesu musati pfuurawo changamire, pamunorangarira vamwe nesu musati pfuurawo Jesu. Nezita raJesu, nezita raJesu takuremekedzai Mweya Mutsvene. Chirambai muchiongwa Jesu, rushando rwese mumaoko menyu taisa. Chiitai kuda kwenyu Jesu, chiitai kuda kwenyu Mweya Mutsvene. Takuremekedzai Baba nekuti makarurama. Nemuzita raJesu, muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, haleluya. Ngatimbotorai nguva ino kufarira musharukwa. Ngatimbotorai nguva ino to acknowledge the King of Kings, to acknowledge the Alpha and the Omega. Let's celebrate the Lamb of God. Let's celebrate the light of the world. Let's celebrate the Good Shepherd. Let's celebrate the way, the truth, and the life. Muzita raJesu, hallelujah. Muzita raJesu, hallelujah. Sakamira kudaro, timbofarira vafudzi vatakapuwa panzvimbo ino, baba namama Jiriji. Let's celebrate them. Let's celebrate them. Muzita raJesu, hallelujah. We may take our seats in the presence of the Lord. Toda kungokutenda imi mose mauya kurevival yekutanga yegore muzita raJesu. Muzita raJesu, amen. Revival yekutanga yegore. Zuwa rekutanga revival muzita raJesu, amen. Toda kuti timbofara muzita raJesu, amen. Todosvika panguva yekugamuchirana. But today we want to acknowledge each other in a different way. Ukanzwa pako padaidzirwa, wosimuka wotiratidza kuti muri vanani muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. Saka tikati vana mai mosimuka moita zvamunoita, tione kuti chechi ino yakazara vana nani muzita raJesu, amen. Vana baba vari pano vauya, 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 oh kuzoshandira vana baba vacho vakakula vauya, oh vauya, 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 oh kuzoshandira pamwe chete, oh vana mai vari pano, oh vauya, vauya, vana mai vane power, oh vauya, vauya, oh kuzoshandira mayuthi acho ari pano. Tinenge tingori 3 chete. All right, last 6. Oh tauya, oh mayuthi acho tiri vashomba isu. Asi tauya, oh tauya, oh machinzi acho ari pano, vauya. Ai vakagarire uri kutini simuka iwe. Oh machinzi acho vari pano, vauya. Oh vauya, ona chechi yese tiri pano.
muine simba muzita raJesu. Amen. Pana asina kugamuchirwa. I think ndagamuchira munhu wese handiti. Okay, takuda kuti ne one item yedu tichasira mbuya vamatipa ishe varipo. Alright, uya henyu mbuya. Hallelujah. Inini munongondizivawo kuti ndinofarira kuitira birthday rangu muno, asi chekutanga ndoda kutenda baba namama ava ndogara ndinomwati kumba kwavo manhera. Asi ndamira kuzotenda kuti nhasi ndawedzerwa rimwe gore ndakutambira mu50th floor ndomandiri. Saka ndiri kungotenda ndiri ambuya vamatipa ishe naanesu ishe. Ndiri kuda kutenda Mwari, asi imwe testimony yangu ndeyakaitika gore rakapera. Gore rakapera harina kundifambira zvakanaka. Pandinoshandira ndakaerekana ndasungiswa nemapurisa, ndakaerekana musi wa25 July ndabatwa nemapurisa. Mapurisa aya ndo mazuva ainetsa mapepa. Passport yakatambwa chigananda yakadhindwa out. Saka ndakashaya kuti kochi zvikanzi haisi nyaya yepassport, takusungisira kuti wewe wakaharasa munhu pabasa pake zvandisina kunge ndaita. Saka ndakasungwa ndikasainiswa masamon first time in my life history. Ndikaenda kucourt musi wa20 tisati aenda kucourt musi wa17 September. Munhu akanga atisungisa inini nomumwe wangu akati ndoda kuwithdraw case. Inini ndikati haiwithdraw case ina handisi kuwithdraw because handisi kuziva chandakatadzira Mwari, chandakakutadzira iwewe. Saka ndoda kutononzwawo ikoko kuti ndakakuita sei. Ndakaramba tikaenda kukoti. Tasvika kukoti tikawana mina lawyer, akamiririrwa nalawyer munhu iyeye. Tasvika ikoko takagara kusvika kuma1 ini nomumwe wangu. Ini ndakatanga kupinda mukesi muna jaji for the first time. Ndaisaziva kuti unoita sei, vakandiudza zvokuita. Ndapinda imomo ndakangosikotariswa najaji akati imama imi ndimi muri kunzi makaharasa munhu. Ndikati zvikanzi iwe mwana iwe gadzirisa pamuromo pako, unogara zvakanaka naamai ava. Ndokutobva ndatongobuda ndobva ndaenda, handina kupedzamo 5 minutes. Chandakaita ndechekuti kwenga Dhanieri akambokandwa wani mugomba remoto asi haana zvaakaita. Inini ndiburikidza nekunamata kwangu ndicharamba ndichitongoramba ndiri pano ndichitonamata. Tapedza izvozvo musi wa16 musikana uyo akatora poison akanwa. After arepwa nevanhu 3 anwa poison iyoyo akabva azofa musi wa23. Aitumwa neshamwari dzake achinzi, asi inini nekutenda kwangu nekubata kwangu ndakazviudza kuti wangu muromo ndichanyarara. Tabva kukota aidira mushonga zvinhu zvangu zvandotengesa. Iye achidira mushonga, ini ndikazviudza kuti ini ndoita here zvechihera, ini ndinoherereka kaini ndikarova munhu. Ndikati no, handisi kuita izvozvo. Mufundisi vanotaura kuti kunyarara kunoyambutsa. Ini ndakanyarara ndikayambuka. Dai nhasi ndiri papi, dai ndakamurova pamwe ndainzi ndini ndakamuraya, saka akazvifira ega. Saka ndoda kungotenda Mwari kuti please, kana uine zvawakanganisirwa nyarara, Mwari vanorwa mabattles enu. Naizvozvo ndoti amen. One, two. Mr. raJesu, amen. Tiomberere gogo vamatipa ishe. Mr. raJesu, amen. Contract yangu yakuita ichipera sipana paparunakidza. Hanzi mukana hauna chinyi? Hauna tsitsi. Pandiri kutaura Yesu mengu anga akatomirira kuda kuzwa kuti ndichataura here zita rawo aripo online arundona. Mr. raJesu, amen. Saka dongofarira mai Rumbi nababa Rai uko murundona here. Mr. raJesu, amen. Ndavaudza vakati no tichatonga tiripo manheru log on. Ndikati aiwa mazvita. So ndisingapedzi nguva regai ndisire nguva ino kuna mufundisi vauye vatore nzvimbo yavo. Takasimuka tose tichivaomberera maoko vachiuya muzita raJesu. Haleluya. Haleluya. Chimbotarisa munhu ari padhuze nekuti zvakanaka kupinda muimba yaMwari. Zokorora kuti zvakanaka kupinda muimba yaMwari. Tinokudza Mwari. Kune vanga vari pane, I send a clip that I want us to pray about. Then there's a clip that I send, and when we come to church, there is tendency of checking people to the left, people to the right, people behind you, and people in front of you. But now, when we come to church, we are looking for something invisible that our eyes cannot see.
When we come to church, we are bringing our own brokenness. Everyone else is broken. I need to be honest with you. Everyone here present is broken. Vamwe marriage dziri kufamba, haana mari. Vamwe haana mari, marriage iri kufamba. Vamwe, it's that kind of the devil that have gone into the church where people look at someone and say, uyu, haana kubvisa chegumi, but uyu, aba, asina kubvisa chegumi, ari kuti mbavha iyo. Asi iye atobira Mwari. Umwe ari kusangana nemusikana asiri kufamba zvakanaka, obva akanganwa kuti iye ari mu3rd marriage. Umwe ari kusangana nemunhu obva ati havana mota but imi hamuna imba. Can I repeat this? Vamwe uri kuti ari kunaiwa nemvura but iwewewo hauna imba. Iwewe pamwe hausati waroorwa, une vana 4 but hauna kubvisirwa pfuma. But uri kusangana neari padhuze newe ubva kuti mai ava vane zvivi, havane makuhwa. Saka mumwe nemumwe auya kuchurch ane some form of brokenness iri maari. Manzwa zvandikuitesangura. Umwe neumwe ane some form of brokenness iri maari yaanofanira kuti kana auya kuchurch oti Mwari verugare ndauya sanganai nenyaya dzangu. Umwe uri kuseka kuti umwe munhu haana murume, but remember kuti wakaroorwa makore mangani. Wanga wane makore mangani pamakapinda mumba. Umwe uri kuseka kuti haana murume, but hauna here hanzvadzi isinawo murume. So munhu wese paauya kuchurch, the focal point is Jesus, and we need to bring our brokenness. We are coming to bring that which is broken in me, that it may be fixed. Vamwe zviri kurema zviri kuvana, vamwe zviri kurema zviri pauri, vamwe zviri kurema zviri mumhuri. But ukatarisa kuti the challenge that we have, inyaya kuti when we come in church, we are looking for physical things, yet what we are looking for is invisible. We are looking for tangible things, and there is a temptation yekupinda muchechi wotanga kutarisa vanhu and kufunga kuti vanhu vari padhuze newe vakatsvene, dai tiri vatsvene takatoenda kudenga. Guys, we have challenges. Somehow, somewhere, we have a certain level of brokenness that is within us. There is no one here present. I am okay. Everyone here present, and some form of brokenness, and it's something that you want to come and present to God and say, God, here I am. I have a problem. Mwari vekudenga vaindizarurira ndichifamba pandakarekoda that audio ndaifamba ndikati people are so broken. People have got so many things that are not in place that we need to bring to Christ for healing, that we need to bring to Christ for restoration, that we need to bring. Izvezvi tikangoti umwe neumwe tiise pabhodhi apa zvaaswera achiita muchechi muno munogona kusara musina vanhu, but watouya kuno ine murangariro kuti kana ndaenda kuchechi I will be transformed, and let's focus on the cross. Umbonamata kuti Mwari, I've got some form of brokenness in me. Can you hear me? Remember, Jesus did not come to heal the perfect. He came for the weak. Munoziva kuti chechi yepajerusarema yakapindwa naJesu yaiva perfect in administration, yaiva perfect and systematic in fasting, yaiva perfect and systematic in rituals, yaiva perfect every day. But the church temple in Jerusalem, paiuraiwa makwai, paiuraiwa mombe, paiuraiwa madoves, paiitwa mafirst fruits, paiitwa zvegumi, but chakanga chisipo ndiMwari. Tsika yese munoziva kuti pane nyaya yekuti vanhu tinogara patsika tigogara paunhu hwedu tokanganwa kuti tambovingei kuchechi. I just want you to refocus and say, where am I broken? Where am I broken, semunhu? What is it that I need to help? And do you know that people are actually coming to church to sin? People are actually coming to church to transgress. When we mock others, when we judge others, when we try to have a system in church, Mwari avazi muma leaders, Mwari avazi board of elders, Mwari avazi Mwari vari in our brokenness. He came to heal
our brokenness. When we present our brokenness, the Holy Spirit starts to minister to us. When we present, Panama prayers and don't come before the Lord from a point of privilege, counting what you have done for the Lord, because that may not be enough to solve your problems. Come by grace. Why? Akuna chisinga gadziriswe nenyasha. But if you want to do it like a contract to 10% for 10%, then we don't manage it. I just want someone to pray with your own brokenness. Kuti Mwari, I am broken. Andina munhu akanditeerera ari perfect. We are all broken in one way or the other. We need the Lord in one way or the other. We need the therapy of the Holy Spirit in one way or the other. We need the grace of God in one way or the other. I don't know why am I saying this. I just someone to focus on your brokenness. I want you to focus on things that you need God to fix. No, even my teenagers, they have their own form of brokenness. When I go in a 10% kumets, 14% kumets, wakanyora pa resolution that you want to be an engineer. The vision is broken. It needs fixing. Amen and amen. When I go to a teenager, when I have 4 boyfriends, the vision and the ground you are starting on, it's broken. You need to fix something by grace. I want you to bring your brokenness. I don't know how we are going to say it, but I want you to bring your brokenness to God and say, Mwari, and this school we are from a point of privilege. I just want you to remember me. The church is defined in the moral compasness. How praise and worship sing, how the leaders dress. Do you know kuti munhu anogona kuuya akashama but aine moyo wakapwanyika achitsvaga Mwari? Iwe ukabatirira pakushama kwake, uchikanganwa kuti wanga wakapfeka bumshot nemaskati, muviri umwe chete wauya kuchechi newaswera kumo is still the same. She is broken in the evening, you were broken in the afternoon. We need to pray. Remember not visa danda riri muziso rako usati waona a matchstick in someone's eye. We need to pray. We need to pray. I asked somebody achitsanangura kushata kwemwe munhu ndikati, mama, how far have you done yourself? Vana baba nana mai vakomana nevasikana Mwari ngavangotiitira zvakanaka that we expose our brokenness. Just our brokenness. Pane mafayo ari kuseri, pane nyaya dziri kuseri dzinozikanwa naMweya Mutsvene dzisingazikanwi nevanhu dzinoda kugadziriswa. Kudhara, you could look at someone and say that person is old, asina kuroorwa. Who are you? Who are you? Ukazotarisa kwao kuti pamwe yane certificate ione birth certificate, Mwari hatina kupiwa straight line zvakafanana. Umwe neumwe ari kurana a race, umwe neumwe ane some form of brokenness yaanoti Mwari ndibatsireiwo. Tongonamatira that. And hakuna couple and hakuna family inoti takwana nezvinhu zvese. Every family needs some form of grace. Instead of focusing on neighbors, chimboenda pamberi paMwari uti pa revival inoi, I need something broken in me to be corrected. I need something broken in me to be corrected. I need something broken in me to be corrected. Chimboenda pamberi paMwari, umbonamata, chimbotanga kunyengetera, chimbotanga kukumbira Mwari. Handisi kutaritsira munhu anoshaidzira, chimbotaura your own problems, chimbotaura your own brokenness, chimbotaura your own. Vamwe havana mapemitsi, vamwe havana dzimba, vamwe havana chakati. Umwe neumwe ane some form of brokenness, umwe neumwe ane need. The needs are different but their own needs. Chimbotanga kunamata uti Mwari wekudenga ndirangarirei. Ndoda kuti umwe munhu ambotanga kumeditata on your own brokenness, on your own challenges, the areas that you need restoration, the areas that you need remembrance, the areas that you need to conquer, the areas that you need victory, the areas that you need reconstruction, the areas that you need breakthroughs, the areas that you need to be helped. Mwari ngaangotibatsira. Handisi kuti taura mistakes ako. No. I don't want you to dwell on your mistakes.
I want you to dwell on the way forward. Ungoti Mwari wekudenga chakati nechakati handina, pakati nepakati handisati ndapabata, chakati nechakati handisati ndachibata. Tanga kunyengetera, chimbonyengetera, chimbonamata. Uti Mwari wekudenga chakati handisati ndakuchigona, ndigone seiwo. Do not condemn yourself. Ask for grace to do it. Do not condemn yourself. Ask for grace of God to wake upon you. Mweya mutsvene ngavakubatsire. Mweya mutsvene ngavakuitire zvakanaka. Mweya mutsvene ngavakugonere. Mweya mutsvene ngavakuitire zvakanaka. Mweya mutsvene ngavakuchengete. Mweya mutsvene ngavakurwire. Mweya mutsvene ngavakugonese. Ungoti Mwari pakati hatisati akupagona. Mwari pakati nepakati hatisati akupagona. Denga reMwari vekudenga chakati nechakati hatisati takuchigona. Chimbotanga kunamata. Tanga kunyengetera, chimbokumbira kumberi paMwari. Ungoti Mwari wekudenga, I am broken in this place. I am challenged in this area. I am weak in this area. I am not yet able to do it in this area. I am not yet perfect in this area. I am not yet okay in this area. I need your grace. Mwari ngavavhure maziso avo uone zvakanyanya zvinoda kugadziriswa muupenyu hwako kudarika zvavakakutenderedza. Mwari ngavativhure meso edu tione zvakatitenderedza zvatinoda Mwari kudarika zvevakatitenderedza. Mwari verugare ngavatigonere. Mwari venyasha ngavatiitire zvakanaka. Mwari veri kumusoro kudenga ngavatichengete. Mwari vekudenga ngavatirangarire mangwanani manheru ano. Chimbonamata pamberi paMwari, chimbokumbira pamberi paMwari. Uti Mwari wekudenga ndinokudai. Mweya mutsvene ndinokudai. Mwari verugare ndibatsirei. Tanga kunyengetera, chimbonyengetera nezita raJesu. Chimbonyengetera nezita raJesu. Ndoda kuti mwe munhu ambotanga kunamata. Ati Mwari wekudenga, I am not perfect. I am not perfect. I am not perfect. I need your grace. I need your grace. I need your grace. I need your grace. Tanga kumbonamata. Tanga kunyengetera nezita raJesu. Tanga kunyengetera nezita raJesu. Ndiri kunamata kune Mwari vakatendeka. Chimbonamatira nyasha. Chimbonamatira that hope, that area that you have lost hope, that area that you have lost it. Kungoti Mwari ndibatsirei. Mwari vekudenga ndibatsirei. Mwari venyasha ndirangarirei. Mwari vekudenga ndiitirei zvakanaka. Tanga kunyengetera. Kumbira kuna Mwari zvakanyasha dzaMwari. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka muzita raJesu, muzita nemuropa ramambo Jesu. Mwari verugare ngavatibatsire, vatiitire zvakanaka muzita raJesu. Ndinotenda Mwari. Chimbotora nzvimbo dzenyu tigamuchire mai rumbi nababa rumbi pamwe chete narumbi wacho. Amen and amen. Tivagamuchire muzita raJesu. Hallelujah. Mushumiri wedu ndofunga vaita a minor challenge. So takavamirira vakatadza kusvika tinokudza Mwari naizvozvo. Ndoda kuti tingodzokera. I want to expand this topic. Kungoti patiri kutaura nyaya yebrokenness. Unonzwa the Bible richitaura iro richiti paakasvika kubhuku yaJohn, paanosvika pasime reSamaria, anoudza mukadzi zvaari, oti une murume here? Zvonzi handina murume. But mukadzi uyu akaenda muguta akati, uyaiwo muone zvandaona. Murume uyu andiudza kurarama kwangu. Amen and amen. But kazhinji kacho patiri kuuya kuchechi, tiri kunzikwa, tiri kunzwa here kurarama kwedu kana kuti tiri kunzwa kurarama kwevamwe. Anoti uyai muone murume wandaona muJudha, andiudza kurarama kwangu. The best day in church is when the pastor speaks about your weakness. Because that corrects you direct. Ndaiudza mumwe munhu ndikati, the problem yevana neproblem izvizvi ukatarisa mwana wangu achimba kunoku unenge uchiti zvake mwana wamufundisi. Ukatarisa abuda mota woti zvake ane mota. Muri kunzwa zvandinoedza. Ukatarisa profesa woti zvavo profesa. Hakuna munhu asina level of brokenness. That's why we all need to pray. That's why the church needs to receive the broken-hearted and heal them.
When we come to church, the problem that we have done, we have set a church as a moral compass. We did not set a church as a place of healing. A church is a place of restoration. A church is a place of healing. A church is a place of correction, not a place of perfection. I grew up not being a pastor myself. And I grew up without any pastor in our family. Kwa chiriji, zvazvino, ndini mfundisi, ukabatanidza kuti chiriji, ukati ndongwe, ukati mucharambi, masenemu edu ese, ndini mfundisi zvazvino, ndini ndakamira. But pandakakura ndaifunga kuti ukasangana na mfundisi, wanenge wachikutaura kuti ndawana vatumwa, ndawana ngirozi, ndazoona kona rewindow richivhurika pachibuda mutumwa, mutumwa akabhururuka akandibata pasaidi ndikatanga kutaura nendimi. But it's not like that. Every pastor is still fighting battles. Every pastor that you see, ma levels ekurwishwa kwevafundisi akakura kudarika kurwishwa kwako. Ma problems evafundisi akakura kudarika ako. Kureva kuti munhu wese ukanditarisa, this year I enjoyed the beginning of the year because I found time to pray for myself without leading others to pray. Because when we go to camp with you, I'm focusing on you, running the program to transform your life, and yet my life is standing. But when I go to Gomondega, I get time to pray for me, Semun. Do you know that pastors suffer madzikiri? My pastors, vano suffer madzikiri. Because mweya yese yatinenge tadzinga panapa iyi. Aiendi. Bible shokorona kuti dhimoni rikabuda rinonotora mamwe 10 rouya roedza kuona kuti can I not overcome. So ukatarisa kuti the most bothering day is Sunday night. When after we have done all we have done, I need to go and pray, because if I don't pray, ndinofira kuhope. Unomuka vakafa. That's why chinoti vafundisi vane vana vanorwara pfungwa, vafundisi vane vana vanodzengaira, vakabatwa nemadhimoni akakundwa papulpit akatadza kunokundwa kumba. Akabatwa nemadhimoni akakundwa paaritari akatadza kunokundwa kumba, akanovarovera kumba. Papulpit wakunda because pano pane nyasha dzepulpit, but paunonomira wakumba, are you strong enough? Murukundinzwa. Saka ndikuda kuita kuti patiri kuti ma challenges, patiri kuti brokenness, why do I need to come to church? I need to realize my self-brokenness. I need to realize my challenges. I need to vana baba nana mai akuna munhu angaita mari yekuuya kunoku kuzoobserva marriage yababa namai magunda. Akuna munhu angaita mari yekuuya kuzoobserva kuti baba namai masinire vaswera kupi. Wauya kuzoobserva kuti how can I correct my life? How can I fix my life? How can I make up myself? Ndainamata tine groups kana ndine a few pastors that I pray with. Unonzwa kuti mufundisi anogona kukuudza. Ndataura neanother pastor achindiudza kuti mufundisi, I am happy. The church is moving on well. But I can't just break through kuti kumba kwedu kurege kubikwa doro. Akazvarwai. Unenge uri kuno kuti nezita raJesu muna August 7 days chiti wakaberekwa. Because haugoni kukondora urwu hwamai, haugoni kukondora urwu hwemukoma wako, haugoni kukondora unhu hwemunin'ina wako. You need to find a spiritual breakthrough. You can't do it manually. You need spiritual breakthrough. Kureva kuti patiri kuuya kunoku, what is the purpose? Hakuna here munhu anofanira kuita rephrase meaning yechurch. Hakuna here munhu anofanira kuita rebrand or reconfigure themselves kuti what does church mean and what does church offer for me to me. Chicha unowana kuchurch, chicha wawinga kuchurch. It's you know the problem that we having and the problem that we ever have is if we seek perfection in church, we'll never find it. If we seek that goodness in church, you'll never find it. But if you seek Christ, you'll find him. Ukachaga Mwari, unomuwana. Ukachaga perfection, unoishaya. Kungo chaga Mwari so. Kungo uya kuchechi uchichaga Mwari. Do you know kuti ukaenda
ukapinda murudaport uine 500 rand unogona kuuya nepeki yembanje kana peki yenyama kana peki yebrongo zvese zvinotengwa nemari kunyepa here. But when you come to church, muchechi munomu takapindirwa, chechi yakapindirwa, church yakapindirwa. Kune vanhu vanouya kunoku vasindei nezvemweya mutsvene. They don't even care about the Holy Spirit. They don't even care about the word. They don't even care about the pastor. They don't even care about pain. Anongotaura zvaada, abaiwa ngaabudi. Zvangouya musoro make anongobvotomoka. Aasisina hana, aasisiri spiritually sensitive. Aasisina hana inorova. Unoziva kuti munhu anogona kutotaura muchechi munomu kuti tseki ari munomu achitotuka munhu munomu. Aasisiri sensitive kuti nzvimbo yandakatsika itsvene. Chechi nekicheni yake zvakafanana. Chechi nedining rake zvakafanana. Chechi nebedroom rake zvakafanana. That distinction, that nzvimbo yandakatsika iri holy yakabiwa naSatani. Amen and amen. Amen and amen. So ndiri kudzoka ndoti kana tauya kuchechi patiri kuuya kumaservices atidi here kuwana that grace. The Bible says in Psalms 34:18, the Lord is close to the brokenhearted, and he saves those that are crushed in spirit. 147:3 amapisare mayeva yati, he heals the brokenhearted and he binds their wounds. So pandiri kuti we are with your brokenness, there's a promise. One, he is close to you. Two, he can bandage those wounds. Nda unozati pamwe pacho ndinenge ndichizvifunga kuti okay, pandiri kumboenda kuchechi ndichitenga masutu, ndichipedza nguva yangu, ndichibhadhara tax, ndichipedza nguva yangu, ndichigara pabhenji pamwe ndichinaiwa. Why am I going there? Why do I really even need to go to church? What is the purpose yekuenda kuchechi ndonodzoka nenarrative yeupenyu hwemunhu? Why did I even go there? Do I really need to go to church to make enemies? Do I really need to go to church to comment someone bad? Do I really need to go to church and observe weaknesses? Do I really need to be an analyst of the church? Neither to join the journalism. Kunova kuva Ruben barwe parudapoti prayer center. Ndiri pano parudapoti prayer center hari mangwanani kuine mute vamwe baba vakarwa nemurume wavo zvikabva zvazikanwa nenyika yese kubva kumatineja Mwari verugare vachikudzwa chechi yapera simba uri muno. Why did you even need to come? Why did you even need to come? Why did you even need to be here? When we come here, we need to bring our brokenness. We need to bring our brokenness. We need the Holy Spirit to help us heal our brokenness. I know it's not a nice topic, but revival people want to know, do you know that you have a lot to fix between you and your wife? You have a lot to fix between you and your children. You have a lot to fix between you and your Holy Spirit. Even there's a lot to fix. There's a lot. Makagumarini. There is a lot to fix that is in your life before you become an observer. When you come to church, wakagumarini kuita homework nemwana, wakagumarini kuverenga the full chapter ya Matthew, wakagumarini kuverenga the full commentary ya Bible before you comment. Unoza pamwe pacho ndinombobatikana so kuti do we know what we want? Unoza ndaizvitarisa ndikati kune munhu anoenda pachikoro akaziva mwana waheadmaster, akaziva kunozviba headmaster, akaziva mutupo waheadmaster, akaziva kuti pachikoro pane mabhora mangani, akazozivazve kuti neti yakadambuka but asina kupasa kana one subject.
Kuchikoro mazuva atakakuenda isusu, kune vakomana vaisaenda kusekondari vaiti aitamba bhora pachikoro, kana asvika grade 6 odzokera 4. Amunombosanganawo nevakadaro. Ndekandakadzidza kuchikoro ikoko, aingouya pachikoro unotamba bhora, anga akusvika grade 7 odzokorora pane chimwe chikoro onotamba chohwina. Kana achingodaro zvezvekuti haana chaari kutsvaga kuchikoro, zvechikoro haanei nazvo, ane chekuita nebhora. Akapinda mutimi gore rinoyaona, unogona kuuya kuchechi. Mwari verubarika, ini ndingoti, what is the purpose to go to church? Do we really know the purpose to go to church? God came and died for us because we are broken. He came to die for us so that we can be restored in our brokenness. Hakuna perfect marriage, hakuna perfect child, hakuna perfect life, hakuna perfect job, hakuna munhu wese. Izvo zvinozoona kuti basa rechifundisi rakanaka. Vangani venyu vakambofonerwa na 1 AM foni yoringa, munhu obva ataura 35 minutes. Pane kamwe kakurwadziwa kanoita muviri, so ukamuka uri pakati pehoro. Kana ndiri ndega pamwe unyope wakawanda mandiri. But even pamadzimai patime dzenyu dziya dzamunenge muchiita breastfeeding, that is the most difficult time for mothers, when you need to wake up 4-5 times. As we are breastfeeding the church since 2012 till now. Imi munoti makorokota asvika 3 years akurara usiku hwese, hatichamuki. Vana amai chete monditirai maoko mudenga yaka. Ndiri kunyepa here vana amai? Hapana here paunoti makorokota akurara usiku hwese? Inini, I'm still breastfeeding. Me and other pastors, we are still breastfeeding the church. Kusvika taenda kunasha. You'll be breastfeeding every day. Umwe anofona na 12, umwe anofona pakati peusiku, umwe anokuudza zvekubasa kwake kokuti kuti ufunge kuti uchazokusvika rini uye gore ripi, hautombo imagine, but you need to have answers. Sezvamunongoitwa nemwana wangu kunzi, where you grow up, did you have a Ferrari? Buy me a Ferrari. Kuchifundisi zviriko. I'm still breastfeeding the church. Pamwe pacho unotozoona kuti hazvichabudi nemhuri, wobuda unogara kwako wega uchidaira foni yako. Ukapinda mulebha hatikotsiri kusvika mati zvaita, kungoradza foni iri paloud. Pane munamato wataakuita kuti Mwari dzikamisaiwo guta. Gore rino ndiri kunaka, ndainamata pandakatanga January, ndikati nhumbu dzese ngadzirwadze masikati, dzingodhirivha masikati. Nhumbu dzese ngadzingorwadza masikati, kuma 7 yotanga, kuma 12 tapedza. Because makore afamba. Because unonyatsoona kuti dzese dziri kunditeerera dziri muno ngadzingorwadza masikati, nhumbu dzenyu dzese ndakadzitaurira this time dzotawana kuti takarwadza kuma 7 AM kwakachena, kusinganetsi marodhi, toenda kuchipatara 11-12 tapedza, tonamata Mwari topedza. Kwete inotanga na 10 usiku yozodhirivha na 4 all night. It's one of those things. It's one of those things. But I'm saying to you, when you come to church, anditi mandanji kokutaridza basa rangu. Vana baba chete vari muno, ndibatsirei. Vatenga vakambofunga zvenhumbe mukadzi wemunhu. Have you ever thought about that? Zvichiwinga munhu, anditi amuna. Imi unofunga kuti hapara mhosva nombuditsa sei. Saka basa rega rega rine machallenges aro. Hakuna ane basa risingadi nyasha. Yozvi ndiri kunamata futi kuti vanhu varege kufa. Ndo imwe challenge yangu. Hapana chinhu chinorwadza kumira kudai pachituna kusvika 2-3 hours. Imi munoita body viewing, mobuditsa mamisodzi moenda. Ine ndakastika ndiripo. Kusvika munhu wese apera. Ine ndakastika ndiripo. Wanzwa? Saka haufaniri kufa. Iwewe usafe. Undirerutsirewo. Wazvinzwa? Usafe, ndirerutsire. Uzoenda kumusha iti 80, vazhinji venyu mukaenda iti 80 monditangira, saka zvakanaka izvozvo 80, zvakanaka munhu akaenda iti 80, ende misodzi yepa 8 haiwandika. We are celebrating his life. We are celebrating her life. Imbonamatira basa rako. Pauri kuya kuchechi chimbonamatira that boss who talks too much. Chimbonamatira payslip yako. Chimbonamatira comfort kubasa kwako. Usati waona kuti pane akaminura, chimbonamatira payslip yako.
chimboinyengeterera kubata payslip yako so woti iwewe itawo mafigures anoita kuti ndisapedze nguva ndichitenderera mashelf kusanga zvakaexpire. Vangani venyu vaizviziva kuti unogona kunamatira payslip, kunyengeterera payslip, unogona kunyengeterera kitchen yako, unogona kunyengeterera vana vako before you even think of anyone. Munoziva kuti chechi ikanyatsopona tikapinda apa hapana anotaura nemunhu umwe nomwe anenge achinyengetera achiadresa nyaya dzake. Chechi ikanyatsozara mweya patinongopinda padhoo apo, it's a race from 9 to 12, 9 to 12:30, it's a race. Tichinamata ndoda kuti umbozvifunga kuti ndoda kuti munhu amboreflecta kuti gore rino randiri kufamba namweya mutsvene, what is the purpose of me going to church? Do I really need to go to church? If I go to church, what do I want? What is it that I want? Pano mwe akambondifonera akati mufundisi ndokumbirawo kuti mundibatsire kunamata January uno. Ndikati aiwa mufundisi, January handikubatsirei. Zvinamatirei. Ini ndiri kunazvinamatirawo nditori nemaproblems akawanda. Izvi ndine muteenager anongofuma aine nhumbu. Tikanyarara mumweya madhimoni anoita zvaanoda nawo. Muri kunzwa zvandinotaura? And hazvizoiti kuti mwana ndiye aita nhumbu, kazvinenge pastor ndiwo anenge waita nhumbu. Inotenderera muguta sekuti nhumbu yacho iri pandiri. Unenge uchimunyengeterera so ukamuka muroom make uchinamata, Mwari muchengetei, kunyange zvikaoma sei, muchengetei. Vangani venyu vaimbozvifunga izvozvo? Kumbokavha mwana wako so kuti hondo dziriko. Kune munhu anofanira kungoziva kuti why am I here to church? Do we plan for our services? Do we mention what we want when we come to Sunday? A Sunday is more like an interview or is an appointment. When you come to Sunday service, plan your items. What is it that you want the Lord to do in that particular Sunday? Do you have, you must not leave your house without a prayer request. Every Sunday bring a prayer request. Every Sunday bring a prayer request. Every Sunday bring your brokenness. Every Sunday bring your brokenness. Bring, kune mwe munhu kuti mufundisi mimi zvamuri kutaura zvevana ndadarika ko vazukuru. Bring your brokenness. Bring that which we want the Lord to do. Umwe nomwe ngaangowana nguva yekuti when you come to church, plan. Unoziva kuti pane zvinhu zvakawanda zvokuti unofunga kuti hausi kuzvigona, but unozvigona hausati wawana revelation. Hausi kufanira kuzvigona, zvinofanira kurevhiwa kwauri. Hakuna munhu anofanira kugona kufamba every day. No, you gain the skill to walk, you walk every day. You gain the skill to talk, you talk every day. Why? Once it is revealed to you how to talk, you speak every day. Kune zvinhu zvatisati kugona muumambo hwaMwari zvatinofanira kutsvaga revelation. Zvakuti Mwari pandiri kuenda kuchechi nhasi, reveal this to me. Ndiratidzei chakati, ndigonesei chakati, ndirwirei pane chakati. Kuda vakadzi chaiko kuri excessive kunotonyorwa papepa. Woiga kuti mai vasaone wouya nako kuchechi. Reganisa padzokoroni. Asi ndadarika nepo. Zvinonyorwa pasi. Vana amai makuwa chaivo anonyorwa pasi. Mwari ndibatsirewo. Reveal unto me the capacity to keep quiet. Ende pamwe pacho ndaimbokumbira kuti mweya mutsvene haagonere kuti refocus, that we focus on ourselves not more than others. Pane imwe nguva yekuti unombonyatsotarisa kuti pane nguva imwe yandaifarira stereki kubatsira vanhu. Pandakazoona kuti pamwe pacho I don't need to help people, I need to help myself. Can I repeat this? Pamwe pacho ukasvika pagroup imbonyarara uteerere. Hauna ma-answers for everyone. Can I repeat this? Ukasvika pane vanhu chimbonyarara uteerere. Hauna ukatongoona ukasangana muri 5 ukataura 90% of the time usiriwe the main man, une problem. Ukaona time yaunotaura pachechi yakadarika yangu, mileage yaunofamba pamawedzi ichidarika yangu, ndinoparidza 1 hour 20 minutes, 1 hour 10 minutes, iwe wotaura mawedzi akawanda kundidarika, utori neproblem because you are not the main man. Ngawande muprayer umu. Ini ndindotaura nevanhu musi weSunday, iwe taura neupenyu hwako. Kana wauya kuchechi, taura neupenyu hwako. Speak to your life.
Mwari ngaakupe nyasha dzekugona kutaura kuupenyu hwako. My advice awinawayo for people, use them yourself. That wisdom that you are giving others, give it to yourself. Ndakambotaura nemumwe muningi akati mukoma vanhu vari kuita mari pasocial media, vanhu vari kuita matiktok vakaita mari. Ndikati ndokumanejera here tiktok yenyu muite mari. Ndikati kana zvichiitisa mari ingoitaka iwewe wozondipa. Iwe enda patiktok wobva wataura patiktok waane mari wozondipa. Ini ndiri mufundisi ndingoparidza. You see, those good ideas that you have, can they not speak to you? Can you not speak to yourself? The church is, I look at my life, personal life. There are so many things that I have not achieved. There are so many things that are lacking. Ndikutotsvagawo nyasha dzekuti ndikauya panapa ndoti nyamunga imbobhururuka kwira pamusoro pekamera. Ndikutodzitsvagawo handisati ndanadzo. Munoziva ndikava nenyasha idzodzo dzokuti baba namai zvakata uyai mira chibvai chimirai muruoko rwangu chimbomirai pamashoulders vangu ndambokuisai mumhepo. Chechi ino inozara pamwe ndinogona kuregedza kunetseka nekunyengeterera attendance, but that grace handisati ndanayo kuti baba magunda ndoda kuti mbopinda mbhodhoro chimbobudai mbhodhoro chimbomanya. That grace iyeyo kungoti pachechi pangoitika zvinhu zvinonakidza so zvinoenda pa. Kwandakakurira kuna mukoma wainzi feeling boyd taienda kukwainzi kubhaisikopu kana kuna vacharirangarira. Yes, vanhu vaisadaidzwa kwangonzi vakanzi vari kuuya vanhu vomhanyapo. Ndiri kutodzitsvagawo nyasha idzodzo dzekuudza idzodzo dzokuti ndogona ngoti now is time yekuti munhu wese adye. Bata maoko mako, kelight yakuya, masoseji mawiri. Panapa handizomboshayi vanhu panozara kuzara kudai. Ndiri kutodzitsvagawo nyasha idzodzo but handisati ndanadzo kureva kuti I need to pray better. I need to focus on myself. Makanzwa paya ndichiudzwa nemumwe kunzi ndandamborwadziwa. Unorwadzisa vanhu, unoramba uchirwadzisa vanhu uchivanyepera. Ukaenda unodzoka kuZimbabwe, munhu aenda aita mapaya panja 7 nezita raJesu buda uende, unodzoka asvika pabhodha asungwa aita 5 days ari mujeri. Pamwe pacho it's that grace we need kuti Mwari ndibatsirewo kuti pandiri kufamba ndidarike, pandiri kuremerwa ndipfuure, pari kuremerwa vana vangu vapfuure. Kana ndauya kuchurch, I need to focus on myself. Can I repeat this? Vana baba chete ausati wa the best father. Ndosaka vana vako vasina matoy gun, ndosaka vana vako vasina zvitoy zveFerrari, ndosaka vana vako vasina pamwe pacho. Ndosaka magumbezi emuwinda akafanana neemusama. Hazvisati zvasangana. Chimbofocusa on yourself. Komboti Mwari wekudenga ndibatsirei. Sorry. Ndakupfuurawo nepo. Pane pamwe pacho pekuti how many things do we want the Lord to answer us? How many things do we want? Pamwe pacho ndoda kuti umbopota uchinyora tsamba kuna Mwari. Kumbogara pasi wonyorera Mwari tsamba chakati nechakati Mwari handisati ndakuchigona, chakati Mwari wekudenga handisati ndanacho, chakati Mwari handisati ndachibata. How many things do we need? The Bible says we must ask. The Bible says we must ask. Imboudza mwe munhu kuti I must ask. Imboudza mwe munhu kuti ask, I must ask. Dzokorora ndoda kupedzera ndiri papo ndichiumboti I must ask. The Holy Spirit came that we may ask. All right, apa pane revelation ndofunga Mwari vanogona kundibatsira. Ask, it will be given to you. Seek and you will find. Knock the door and it will be open to you. God promises and asks us to ask. Pauri kuuya with your brokenness, you need to ask. You should not be ashamed of asking.
Can I repeat this? When you ask, don't ask for things that you can do. Ask for things that you cannot do. Haugoni kuenda pamberi paMwari woti ndokumbirawo rofu rechingwa. Hakuna munhu ari kunditeerera asingagoni kutenga rofu rechingwa. Ukatadza rekucheka rekuWoolworths unotenga pane pasaidi pabasa pamamasini pandakaratidzwa panotengeswa chinopisa pamamasini 10 rand 1200. Yes. Saka hakuna munhu asina 12 rand muno. Even ukabatanidza handisi kuti ndokwavanotenga but chinotengeswa padhuze nepabasa pavo. Ask. Don't ask for that bread of 12 rand you can buy. Don't ask for pane bhutsu dzakapinda mazuva ano dzinonzi machi. It's bhutsu dzenyu dzamuri kupfeka mazuva ano dzinonzi chi. Come on. Eh? Crocs. Don't go in prayer and ask for Crocs. Ask. Handisi kuti Crocs akaipa, pfeka yenyu Crocs yenyu, but let it not be a prayer point. When vana vaMwari, the thing that we are lacking as a church is the capacity to ask. Can I tell you this? Ask. Pane vamwe mai vari kuseka vakamboya kwandiri vachiti mufundisi, inini zvinhu zvangu zvakamira zvakadai, but inini mota mufundisi ndoida. Vazouya zvikanzi mufundisi pafront varipo nhasi, vanomboita mabhodi member vakaita sei, ini mufundisi ndoda kupagara pamabhodi member paya, ende mazuva iwayo papa asikagariki paipisa. Ita ameni kana uchinditeerera. Vakangouya vakandizevezera vakati mufundisi ndoda kugara pafront apo, mufundisi ndopada, ndoda kuita board member. Ndikati mati ndoda kuita board member. Ask. Vana vaMwari, let's ask. Just kungokumbira. Can I tell you what I did at one moment in time? Pane time yandakakumbira Mwari a certain figure yecash ndaisaida kubanki. Handiti patakabva kuZimbabwe kwaitwa mabearers check. Vangani venyu vachamarangarira. Saka kuZimbabwe kuti unzi une mari waifanira kunge uine mari yako, yaisafanira kugara mubanki. So when I came here I made a prayer. Ndikati Mwari ndoda a certain amount of money ende ndoda kuirara nayo. Ende zveshuwa yakauya ndikayamboisa pakati pemattress nebase paya. Wakaironga kwakumboitsamira kwakumboirarira. Wamuka dai uona kuti ichiripo here. Kuti pamwe pacho I want to encourage someone to ask. When we go before the Lord, ask. When we get in with the Lord, ask. No matter how big it is. Ndine mwe munhu ari kundinzwa ere manerana. Ndoda kuti mwe munhu amboita nyasha dzekukumbira. Just ask. Pane time inini ndege ndakazoikwira eti 33. Ndizvo. Yeah, ndakatanga kukwira ndege eti 33. That's the first year I grew up. Ndakaenda ndikanoisira seed ndege. Ndakaenda nemari yangu ndikaenda kukempi ndikati Mwari ndodawo kukwira ndege. Handisina mapepa ari documented munomu. Ndaigara handisina mapepa. Mwari vakandipa basa randakapedza gore rese ndichikwira ndege every Thursday ne every Sunday morning. Kusvika pane ndege yaienda ku one of the towns yainzi Kurura. Vangana vachazaka Kurura kai. Munhu wese wemukurura anga akutoziva kuti mukomana uyu achauya musi weThursday. Mukomana anenge ari muno musi weSunday morning. Ndikasauya ma-air hostess nevakomana vaitondifonera. Netii yandaimwa nezvezvo zvandaida vanga wakuzviziva. Ndaikwira every Thursday, every Sunday morning kuenda kubasa. For 1 year. Ndopandakapedza shungu nendege. I'm done nendege. Ndaakuda chitundu muserevise. Taurira munhu ari padhuze nokuti can you not ask? Can you not ask from handisi kuti unodeserva vamagunda kungopinda muprayer moti Mwari ndokudai ndokumbirawo this. Just to ask. What is dominating your prayer request? What is your list in this month, in this year? Pandiri kuti ngatifambei nemweya mutsvene. Let's just ask. Let's just ask. I know kuti handisi kumeka sense, but hauna kwaunoenda ukasakumbira. Hauna kwaunoenda ukasakumbira. Vabereki chete vakabereka vana ingonditawo mudenga maoko mudenga. Munhu wese anoti mufundisi, I have a child now. Just ask.
kungotarisa mwana wako wongokumbira uchingokumbira just asking. Inini I ask pamberi pamwe zvokuti Mwari vakangondipa 2% yezvandinokumbira hamuzondikwazisi futi, because inini I ask. Inini every day I ask. Ukandibvunza kuti mufundisi muri kukumbirei, ini ndinotokumbira fuel chaiyo ndoikumbira. Ina handidi kuenda pafuel tank pafuel station nonoti 200. No. Ndoda kungotarisa mufoni mangu so ndichipindura mameseji yazara ndodarika. Those things can be asked spiritually. I'm not being pompous. I'm not trying to make anyone feel small, but ndongoti ask. Kungokumbira patiri kuenda pamberi paMwari kana tanyengetera, let's ask. Kungokumbira so. Makaguma rini kungokumbira pamberi paMwari. Kungova ne faith yekuti he provides, he is a provider, I can ask. Yo, this is deep. If you want to go far in the Spirit, you ask things of the Spirit. And when you ask things of the Spirit, you need to prosper in them. You need to ask for things of the Spirit. You need to ask for the Holy Spirit. You need to ask for speaking in tongues. You need to ask for madzikirira kuti aende. You need to ask for power of the Spirit. Mupenyu wako unoda simba. Vana baba nana mai, pane chinhu wani chatiri kukanganwa patiri kukumbira. Muchaita mistakes, kumbira isimba rekurarama. Kuti pashaikwe mistake inokuraya. Pashaikwe mistake inotora upenyu. Pashaikwe mistake. The Bible says a righteous man shall fall 7 times and rise again. Iwewe se uchituka dona kawana umuki. Madomasi kungoora 1 basket wato broke. Kungokanganisa kawana uchatodiwi panzvimbo. A righteous man falls 7 times and they rise up again. Why are we not asking for the grace? Why are we not asking for the power? Why are we not asking? Do you know Peter anongoti kana muri mimwari muri kufamba pamusoro pemvura, fambai, can I walk with you? Mazozvo ndiwese zvona ndifambewo pamusoro pemvura. The difference between you and your success is asking. I grew up in a very humble background. Chinhu chese chandaikumbira kubva ndiri mudiki. Ini ndakatanga kukumbira mota ndiri form 1 kusvika ndipedze kuuniversity. Every year andaitsanya kubva 1997 kusvika pandakazoita mota inonzi yangu 2008. Ndainyora palist pangu kuti car. Kusvika ndakuzoti cars. Ask. Kune vanhu vasina dzimba munomu. Ask. Kwete nekuti une mapepa, kwete nekuti une chikoro, just ask. Kune vanhu vasingatauri nendimi, ask. Kune vanhu vekuti pane chinhu wani chinondibata pamoyo. Why do we lack the power to ask? Why? Kungokumbira. Ndine vana here vadiki mayouth, just ask. Kungokumbira. Chimwe chinhu chandakakumbira ndiri muyouth kuti handidi kuroora ndisina mota. Chimwe chinhu chandakakumbira ndiri muyouth kuramba kuchengeterwa mukadzi namai, kuti ndaroora mai vobatanidza mari yavo kuti ndibatsiridzwe. I refused that and I asked. Iyo zvimba nyaya yekukumbira apa vanhu matoramwa. Kungokumbira so. I just ask. Even kuita board member, ask. Kana uchinyatsonzwa kuti unoda kupagara apa, kumbira. Mwari ndoda kupagarawo ipapo. Ndoda kupagara Mwari pabhenji repamberi apa Mwari. Ndoda kugara pamberi pangu paine mvura. Ingokumbira. Handi pako izvo zvapana. Vakaisirwawo chavasi kumwa, iwe uri kuida hauna. Kuri kupisa kana zvaramba kunyika kucorporate world madegree aramba itawo pambiri apa ungoisirwawo mvura netauro so Mwari verugare vachiita zvakadi zvakanaka. Just ask.
kungoenda mumhepo munzvimbo dzemweya. Baba ndokumbirawo nyasha dzekumbogarawo pamberi pane maswitsi nemvura. You can ask. Uda kuenda kudenga usina kumboisirwa maswitsi pamberi pako. Ende maswitsi anonzi ndeevanaka, but kana wakwira kura kudai anongoiswa pamberi pevanhu vakuru. Ask. Kungokumbirawo one day kuti Mwari ndimbounganirwawo nevanhu ndichingofenwawo ndichichata so. Just one day. One day. Kuno munhu akabva atonditsamwira pandati, do you know kuti the power of life lies in asking? Ask. Gore rinochicha uri kukumbira. What are you asking? Kungokumbirawo so. Pano mwe munhu wani wandakatakura nemota yangu ichiri nyowani. Zvikanzi mufundisi nanditonamatira tombogara muno. So munamatwa. Pamwe pacho unotanga nekukumbira tunhu tudiki. Tukapindurwa, you gain faith. You ask for bigger things. You gain faith. You ask for bigger things. You gain faith. You ask for bigger things. Pane gore randakaenda ndikanokumbira increase muna March. Vandabvumidzwa haina kumboreasonwa zvakanzi enda zvatoita. Ndikaona kuti haina kuvarwadza vandadzokera futi muna April. Ndaida kumbogara pasi tombonegotiata so. Payakangonzi it's okay muna April ndakadzoka futi. Zvikanzi wadzoka takakupa mari. Kana abati pepe hamuna kumboratidza kuomerwa. Kana ndakangofunga kuti munogona kungondiwedzera pichana zvinhu zvangu zvifambe zvakanaka. Do you know why the devil is taking so much control of us? We don't ask. There are so many areas of life that we are embarrassed to ask. There are certain areas of our lives that we are embarrassed to ask. Don't ever be embarrassed to ask. Ask. Ndakaona kuti vana baba vazhinji havana matiri vakuwasha. Vanonyara. Ngomuna matira so. Tumwari mwana wangu akura. Ngaarorwo nemunhu. Kune munhu ka? Pakati pevanhu. Munhu ngaarorwo nemunhu. Uyu munhu ngaarorwo munhu. Kune chinhu chandiri kungonzwa mandiri. Patiri kutanga gore rino mweya mutsvene. Uda kuti akubatsirei. Chii chaanofanira kuchinja? Chii chinofanira kuchinjwa namweya mutsvene muupenyu hwako? Tofanira kukumbira zvinhu zviri spiritual. Tokumbirazve zvinhu zviri material. Hatigoni kuramba tichikumbira zvinhu zviri material only. Tinokumbira zviri spiritual. Tokumbira futi zviri chi? Zviri material. Because zviri material zvikawanda, zviri spiritual zviri zvishoma, unorasika. Wanzwa? Unopinda musango. Ndoda kuti manherano mumwe munhu ambowana chinhu chaanokumbira. Ndoda kuti mumwe munhu ambowana chinhu chaanokumbira. Chaanokumbira chaunongoti, I want to bring, you brought your brokenness. I want you to ask something. Not my crocs. Ndoda kuti mumwe munhu ambowana chinhu chaunokumbira. Kwete ma crocs. No. Ma crocs ndongorora kuti zvinhu zvese zvina basa. That's why unoona kuti munhu akashaya croc rake anongonotenga rimwe. Ungati ndasiya croc rangu kuJoburg unotora rimwe. Mari yekuenda kuJoburg inokwana unotenga rimwe. Even ukaenda kuLost and Found ariko vana mai vanouya nawo vosiya padhoa apo vopfeka gogo vakuenda mumba wemakanganwa. Kana usina inotora kuLost and Found. Asi akawanda ikoko ndeechidzimai. Ari unisex handiti? Unless kana ari epingi. Ndoda kuti umbokumbira chimwe chinhu pamberi paMwari. Manerano ndoda kuti ungokumbira something. Ndakupa nyasha dzekungokumbira something. Chihombe chausina. Chaunoti Mwari wekudenga gore rino mukandiitirawo zvakati. Upenyu hwangu hwanaka. Asi handida kuti 1, kana uchida 10, kana uchida 15. Ndoda kungokupa 5 minutes dzekukumbira. Handisi kuda kuti utende Mwari. Usarasike pakuzoti Mwari ndokutenda. Handida kumboti exalt him ndati ask. Chimwe nechimwe chine nguva yacho. Chimbodzikisa musoro wako utange kukumbira. Kana wauya netsoka usakanganwe motikari. Kana uri Rogers usakanganwe imba. Kana usina murume chimbokumbira chausina. Chingowana chaunokumbira chekuti chikaitika unoti Mwari ndakuonai.
ndoda kuti uwane reason yekuti wawinge kuchechi nhasi. Padare revival number 1, anditi munotondera zviri negative, mushumiri paasina kuzouya. Mwari wekudenga ndakakumbira chinoti nechinoti. Just ask anything that is within the line of the word of God, and he will do it to you. Ndoda kuti umwe munhu ask something, just ask. Mametriculanes ask for 10 distinctions, 8 distinctions. Ask. Chimbokumbira chausina. Ndiri kukupa nyasha dzekukumbira semuranda waMwari. Just ask chausina. Chingokumbira. Chingowana chaunokumbira. Chingowana chaunokumbira. Chingowana chaunotaura pamberi paMwari. Chakanaka chaunongoda kutaura. I just want you to ask. Usatende Mwari. Usataure zveku ingokumbira, just a list of things that you want. I just want you to ask. Ingokumbira anything. Makore kurarama, fuma, taura nentimi, kubudamu. Just ask. To revival day number 1, I asked. Tanga kunamata. Kumbira pamberi paMwari. Chingonamata ukumbire pamberi paMwari. Chingonamata ukumbire pamberi paMwari. Semuranda waMwari ndakukumbira, just ask. Ndiri kukupa time yekukumbira. Just ask. Vamwe hatina vana, vamwe tine vana vatoda kuti vaite zvakanaka. Kana riri basa rauri kukumbira, taura mari yaunoda kutambira. Ngotaura mari yaunoda kutambira. Kana uri kunyengeterera maprojects, taura mari yauri kuda kutambira. Ingodzokorora nezita raJesu. Baba vana venyu vakumbira. Nekuda kwekuti ndavatendera kukumbira. Chitenderai zvavakumbira zvibatike. Mwari ndiri kunamata. Chakumbirwa manheru ano ngachirege kutadza kuuya kuupenyu hwavo. Baba ndiri kudeclare kuti chaakumbira, chakumbirwa manheru ano ngachiuye muupenyu hwavo. Mweya Mutsvene ndinokutendai. Mweya Mutsvene ndinokusimudzirai. Mweya Mutsvene ndinokupai mbiri yose. Baba vangu, chavakumbira ngavachibate. Chavakumbira manheru anhasi ngavachibate. Chavatsvaga pamberi penyu ngavachibate. Chavakumbira ngavachibate. Chavataura nemuromo wavo Mwari ngavachibate. Semuranda wenyu Mwari ndavapa nyasha dzekukumbira. Mwari wekudenga muzita raJesu, zadzisai chavakumbira. Mwari wekudenga pashaike chinhu chingakanganisa kurarama kwavo kana kubatika kwezvakumbirwa muzita raJesu. Amen. Pane time yandakanzi namumwe mufundisi kumbira. Ndangonzi kumbira, that was 2008. But 2007 takanonamata mufundisi vati kumbira. Venini ndaishanda ku retail. Nana Jegas, Jegas Masasa, wana adibeni Marare. Kwainzi ku St. Louis village. Same level. Ndokwataienda makore afamba. It's almost 20 years now. Taenda ikoko vandakumbira ndikandikuda kuwana store yekutengesera one tuck shop. Ndichingosvika pano mwainzi Mironga wandaishanda naye. Zvikanzi mfana tapiwa loti yako iyi. And I thought, why did I not ask every week in the one a lot? And I asked her one and I got one. Pampacho panonzi kumbira kumbira. And it panonzi kumbira di kumbira. The chimbir one praise and worship we it so pakunash. The chimbir one praise and worship we it so pakunash. Kana makomborerwa regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Kana makomborerwa rega kanganwa kutenda Mwari. Musa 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 kanganwa kutenda Mwari. Musa
Usakanganwa kutenda Mwari, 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 usakanganwa kutenda Mwari. Usabatikane nekuti hanzi mushumiri haana kuzouya. Anouya mangwana, uyai tinamate Mwari. Pamwe pacho patinotanga pane one or two technical things zvinokanganisa munhu obva atoluza focus. Muri kunzwa zvandinoita? Kana iri revival yekutanga kwegore haisi yemushumiri, ndeyako. Ane upenyu uda kugadziriswa ndiani? Ndiwe. Saka unofanira kuuya kupi? Kuchechi. Isusu hedu kuno kuti right netechnology, but kune vakambopindira kumusha semi, maigonotosvika munhu ane makiyo rega kuuya, motonamatira panze. Kwakusina foni yekuti mumubvunze kuti uri kupi. Maizonzwa kunzi kuvillage kwavo kwakaita rufu, saka havana kuzodi kubudirira. But kunamata Mwari, God sees the heart. Iye nemushumiri anga achida kuvepo, but zvino pane zvatoitika zvatitarisa kuti tizviite, but chirega kudiscourage kuti mangwana handiendi. Come again. Mangwana chinenge chakachaya, Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Tiende kumba tinoitirwa nyasha, Mwari vari mubatsiri vedu. Tosangana mangwana nenguva dzatabvumirana social media. Vasina transport vese, there is something planned for you. Baba Chiriji na Baba Sanyamawe vakakumirirai kuti mugowanirwa transport pamwe chete na Baba Tongoona. Men's Fellowship leadership yakakumirirai kukupai transport. Hakuna munhu anofanira kufamba netsoka achibuda muno. Mese uyai mumire apa. Kana umbogarawo apa pane maswitsi pana anchataura apa. Tichigadzirirwa transport. Mwari verugare vachikudzwa. See you tomorrow. Nyasha dzinenge dziripo. Mwari vachitiitira zvakanaka. Muzita raJesu. Amen. Vano kana tofamba tifambe zvakanaka. Uya mweya mutsvene tiperekedze. Uya tiperekedze.